Makadi mose vateereri vechimurenga music. Ini ndiri Mukanya kana kuti Thomas Mapfumo ndati ndikuudzei kuti tiri kuuya kuZimbabwe. Tiri kuuya zvakare kuzoridza kubirthday raWicknell Chivhayo nemuchato waJapraiser mwana kwandiri ka. Anotofarawo kuti ndakamuridzirawo muchato wake, saka tiri kuuya zvakare. Tinoda kuzoita redu rinonzi bira guru iyai, asi takutaurirai kuti tiri kuuya kuZimbabwe kuzoridza pamuchato waJapraiser nebirthday raWicknell. Ibasa iri hatisi kuita zveimwe zvinayo, ndezvebasa zvatiri kuita, ibasa ratakapiwa. Saka tachiti kutaurirei kuti mogara makagadzirira tozofara tiri pamwe chete. Yanguva refu tiri kuno kuAmerica, tagara makore tisingaonani, saka isi toda kuti tikuoneiwo. Tatenda. Hurumende yemageva yakatumira mbavha, hurumende yemageva tiri kutongwa netsotsi yemesonuri geva takatumira mbavha geva matsotsi hurumende yembavha. Real conversations, unfiltered perspectives. Ndo dingindira ratiri kufamba naro pano pa DJ Holy Unfiltered. It feels good to be back. Yes, aiwa tapedyo tapadhuze yeah. Mangwana chaiye ndinokuvimbisai kuti muchange muchindiona ende ndichange ndichikuona iwo futi mucomment section, tichikurukura, tichionesana, tichiratidzana kuti gwara chairo chokwadi chakamira sei anditika. Right, muri yeZimbabwe, nyaya ndinayo zvamanje inyaya ya legend Dr. Thomas Mapfumo. Dr. Thomas Mapfumo vatambira mari 1 million kubva kuna Wicknell Chivhayo. Vanhu vakawanda vari kupopota, vanhu vakawanda vari kutaura zvakasiyana, but inini munongoziva kuti inini ndini mutongi gava maenzanise. Ndinouya nenyaya dzechokwadi, nyaya dzisina kunyeba, nyaya dzisina kuhwanda. Ndozandauya kuti ndikuudzei panapa. Saka ndauya kuratidza video Dr. Mapfumo vachitaura kuti aiwa kana ndichange ndichidai nekudai. Chinzwa inyaya yacho mafambiro yairi kuita. But ndisandapinda munyaya yangu zvizere, ndokuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pa screen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pa same number ipapo. Handitika tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake. Handitika kana une contribution maaudio aurida kutumira pa number idzodzo dzauri kuona pa screen apo. Handitika chii chakaitika. Dr. Mapfumo vakataura kuti ndaakuda kusiya zvemagitare, handichada kuimba, ndaakuda kuretire. But kuti ndingoretire nje hazvibude, ndofanirwa kuenda kumusha kuZimbabwe ndonoita my last show. Ndokutaura kwaDr. Thomas Mapfumo. Vadaro sezvamunongoziva ZANU-PF ana Chivhayo vanongoda kukambira nekushandisa mari kumbunyikidza kodzero dzevanhu. Vakabva vati Dr. Mapfumo takuofai $1 million. Mazuva pakabuda nyaya iyi yaita kunge Mapfumo ari kupiwa $1 million pachena. But zvazobuda pachena nhasi kuti zvakanzi vanofanira kuridza 2 ma-events, kumuchato waJapraiser nekubirthday raWicknell Chivhayo. Vakanzi vaMapfumo, kana muchida kuuya kuzoita bira renyu, kana muchida kuuya kuzovhara musangano wetarenda renyu munyika yeZimbabwe, munofanira kutonoridza kumashow aya maviri tokupai $1 million.
So the decision was made by Mukanya kuti nina ameZimbabwean ndiri kufanira kuenda kuZimbabwe ndonobhabhaisana nemhuri yeZimbabwe zvakanaka. But sezvamunoziva ZANU-PF inotongera chitororo, vanenge vakakubata mabhora so vakakudzvanya zvekuti haukwanise kuramba. Dai akaramba kuridza kumashow maviri achivhayo aya e1 million aisakwanisa kuita farewell gig rake muZimbabwe. Saka ndiri kuona vakawanda vari kutuka Mukanya, vari kutaura zvakasiyana siyana, vari kumushora, vari kuti atengesa struggle. Aiwa, ndezvebasa izvi. Mukanya haasi kupiwa mari iyi mahara. Mukanya ari kutora offer onoridza 2 mashows 500,000 each show equals to 1 million US dollars. Ndati ndipagadzirise ipapo mupaone Mukanya vakabva kudhara vachinetsana navaMugabe nenyaya yekushungurudza kodzero dzevanhu, nenyaya yekumbunyikidza kodzero dzevanhu. Vakatanga kunetsana futi neuyu aripo uyu. Nenyaya iyoyo imwe chete, mumhanzi yaMukanya inotaura yega pachena. Don't be surprised kuti Mukanya paachaenda ku those 2 events acharidza music ichaita kuti vakomana ava vazvimbe, because akada kuti vakomana panopaita corruption munyika medu muno mune corruption munoita sei. Akada kuridza kuti nyika yenyu yamaichemera eino yaita mamvemve munoita sei. Ndingotaurawo zvangu, handisi kuti ndo zvaachaita unless pachagadzirwa contract kuti unofanira kuimba masongs akati neakati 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 neakati, ndo zvinoita sei zvaachaita. But wakamutaro freedom muchazondiudza kuti chichiri kuitika. But zvisinei, ndangoti ndiuye nequick update ndikunzwisei. According to my sources, they are telling me kuti Mukanya akabatwa mabhora zvikanzi Mundara, kana usingade kuridza 2 mashows iyayo tikupe 1 million. Garira ikoko, show yako ziva kuti yabhanwa. Wingi D akambozviita wani munhingirikini umo HICC. Ana Passion wakataura kuti etamuvharisira haachafakaridza futi HICC. Vakatora 31 December date rake raida kuita show. Saka vanhu ava vanoshandisa chisimba, vanoshandisa ginyabvu, vanoshandisa chibhakera kurova vasina simba. But anyway, kuna Mundara Mukanya, inini hangu personally ndinoti makarwa hondo yakanaka Mundara, and you are keeping on fighting for us vana vechidiki. Tinokusalutai Mundara, it's a good decision. Torai mari, imari yedu yenyika iyi iri kutorwa, imari yegoridhe. Torai mari Mundara, invest, itai zvamuri kuita neband renyu, kurai makore aripo chimurenga music ngachirambe chichiita sei chichienda kumberi. Hameno kuti iwewe unoti chii. Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Makadi mose vateereri vechimurenga music. Ini ndiri Mukanya kana kuti Thomas Mapfumo, ndati tikuudzei kuti tiri kuuya kuZimbabwe. Tiri kuuya zvakare kuzoridza kubirthday raWicknell Chivhayo nemuchato waJapraiser mwana kwandirika. Anotofarawo kuti ndakamuidzirawo muchato wake. Saka tiri kuuya zvakare, tinoda kuzoita redu rinonzi bira guru riyai. Asi takutaurirai kuti tiri kuuya kuZimbabwe kuzoridza pamuchato waJapraiser nebirthday raWicknell. Ibasa iri hatisi kuita zveimwe zvinayo, ndezvebasa zvatiri kuita, ibasa ratakapiwa. Saka tachiti kutaurirei kuti mogara makagadzirira tozofara tiri pamwe chete. Yanguva refu tiri kuno kuAmerica, tagara makore tisingaonani. Saka isi toda kuti tikuoneiwo. Tatenda.